Kuritewa kwakaitwa ana Godwin Matanga aiwa panhau yekunzi aiwa vakomana avo makore avo haachavatenderi kuti varambe vachishanda noda kwekuti vasvitsa limit. Panapa ochizokonzeresa toona macitizens uye achiti aiwa kunyange nana general nana Valerius Sivanda vakomana ava vakufanira kunzi varitayiwewo noda kwekuti makore avo anyanyisa vakufanira kumbonozorora. Sandapinda mashoko anobuda achitaurwa panapa navakomana maanalyst nodobva wasubscribe like on the bell icon. Timida pahendo yamajazi anoposta these pictures amuri kuona mutungamiri wenyika pamwechete naValerius Sivanda pamwechete naLuke Malava wabudanyira achiti the president of ZANU-PF Idi Mnangagwa is also expected to retire his relative and commander of the Zimbabwe Defense Forces Philip Valerius Sivanda, who turned 70 on the 24th December. In the past, Mnangagwa refused to retire his enabler Luke Malava, who is now 73. Ndo mashoko anobuda achitaurwa panapa nemaanalyst vachiti aiwa vakomana avo vari expected to be retired kuti vachinozorora. Kunyange zvavo takaona tona Luke Malava vanozivikanwa kuti ndo maenablers evakomana ava vanoramba vachionzi aiwa ngavarambe varipo just because they keep them vari on the power. Vane vachiti vakomana ava vana Valerius Sivanda makore avo anyanyisa vakuma70s vakufanira kuchinozorora nokuda kwekuti mutemundo zvavanotaura. Mashoko ataona maanalyst vanenge vachikomenda vachitaura pamusoro pe-the unrest inenge ichiitika pamusoro pe-unfairness inenge ichiitika munyika. Tudze mafunguro enyu kuti kudii pamusoro pechiitiko ichi. Bvira kunesection medu za mafunguro enyu, so masubscribe like and turn the bell icon.